makadiku. Yeah. Nasi ndine tumbunzo zvandakabvunzwa. Wekutanga ndekuti Minox asi mukadzi wako murungu ere? Aiwa, mukadzi wangu asi murungu. My wife is black. My kids are black. My wife was born in Philadelphia, raised in Canada, to Zimbabwean parents, born in Zimbabwe. The parents were born in Zimbabwe, right? And I met her in Zimbabwe. I think that's clear now because and saka vanangu was makarati. So that's one thing. The other thing is nyaya language. Vana vako vanogona Shona here kana Ndebele? No. Vana vangu havagoni Shona kana Ndebele. They came to Zimbabwe when they were 10 years and 8 years. The other one, the older one, was turning 11 years that year. So because one year, 3 years difference. So, but they came to Zimbabwe in August, and he is actually born in September. Sakai was still 10, and Agone Shona. But they remember kuti vakamboenda kunzvimbo dzakaita fanike Mufakosi kwavanogara neningi nasista wangu mwana watete wangu nevana vacho, vazukuru vangu inini vakagara nawo ikoko vanotosiyana, and he remembers everything. That's one thing. Inini wacho kuti ndidzidzise vana vangu Shona pandakauya kuCanada kuno nasikatombogona chirungu, saka mukadzi wangu aitaura chirungu, ini handisi kugona chirungu. Mwana paakazvarwa TV ndeyechirungu, the whole household yanga iri chirungu. I was the only one aitaura Shona mbaimo. Saka ndaimbotry mbotaura kuti yakona chichichi, but it was going on deaf ears anyways. Indakatodzidzirawo chirungu nchitoonawo Fresh Prince of Bel-Air, neimwe program inonzi Martin Lawrence. Fresh Prince of Bel-Air Will Smith. Ndopandakadzidzira chirungu ipapo. That is spoken English. Handiti chekunyora ndaigona, but munongoziva nasikanyatsochigona zvekudaro zvezve because ndakatofoirawo form 4. But understanding yekunyora nekutaura nekuita zvimwe zvinhu ndaigona, but kuti ndiite conversation yekuti munhu anoseka angari mawani. Saka when I came here in 1990 ndopakatanga Fresh Prince of Bel-Air, which was starring Will Smith. Ndopandakadzidzira chirungu changu ipapo. A little after that, about a year, might be the same year, ndopakabva Martin Lawrence. I'm quite sure. Kana muchiona movies avanhu kuAmerica, kana muchiona movies, you have seen those characters. They are in a lot of movies together. Vanhu ivavo ndo vakaita kuti ndairekoda mavideo paVCR. Vasikana pavanoenda kubasa ndonyatsoteerera, ndinyatsonzwa majokes acho, because payaibuda live paTV I didn't understand kuti where's the joke, chichikunakidza, because chirungu chaitondivhiringa zvishwashwa zvekudaro. Zvasiyana nedzimwe shamwa dzangu. Kevha akaenda kuvainoona, mufesi wangu anonzi Joe akaenda kuchechu, vanhu vaiti akakwira bhazi, ana Nduna vese vaya nana Tyre vakaenda Greenbone, vaiti akakwira bhazi munhu wese anofanira kutaura chirungu, saka they were well advanced pa English speaking. Nanditori kure nazvo. And Kevi
Kevin Mvinzi Umnasamuru. Dear the main guy aindi taurira zvinhu zvese kune mudzimai wangu kapanga ndiri kuZimbabwe amai vevana vangu too. So I really respect him, you know, in life, in death, in everything. He passed away almost like 25 years ago, you know. So hopefully in the near future I can do something for him, because he played a big role for me to be in Canada. But I have to consult the family for that part of my life, of which I will explain it later. Nyaya iyi ndeyekuti zvinonetsa kudzidzisa mwana chishona uriwe one parent ari kunoku kudiaspora muCanada munomu. Inini, for me personally, I'm quite sure some people are going through it, but for me personally it was very hard, because mwana akatanga kuenda kudaycare at 1 year old. Kudaycare vanenge vachinzwa chirungu, paTV ari kunzwa chirungu, shamwari dzake dzese dzinotaura chirungu, amai vanotaura chirungu. So it was English all over. It's like practically I'll be confusing the child. When I say kuti uya kuno, aingonditarisa atongondoona ufani kuti chimuni chiri kuti chiwe angasikanditeere but ndakamuti come here aiuya. So that's the difference. So kuti kana uchigara kudiaspora kuno, it's very hard kudzidzisa mwana wako your mother language, especially ma-African languages edu atinawo isusu. I don't know about other countries, because I've seen people from Ghana, especially Ghana, vana vavo vanokura vachitaura chirungu uchirudzi chekunyika kwavo, because mostly they are married within the same circles. Like mukadzi anenge akabva kuGhana, murume akabva kuGhana, hapana imwe dilution yekuti mwakazvarwa kuCanada mwakazvarwa kuGhana, hapana. Saka for me it was very hard communicate nemwana wangu nechishona. Ndatomboenda naye kumapark, because kana uri kupark naye munhu wese ari kutaura chirungu. So for me to speak in Shona, vanhu vanofunga kuti pamwe ndinopenga, mamwe maparents anenge ari around vanotofunga kuti paari kuti chiko, you know, apo you don't want to be an outlaw, kana kuti outstanding pane vanhu, mamwe maparents ari mupark, because mwana anenge kana kuti 2 years 3 years handiti unongoda kuti atambawo nevamwe vana, because iwona kwavangogara mwana anenge achiita yaari kuita. So it's very hard. Even pawakauya kuZimbabwe time iyo wachitaura namomzi wangu, yanga iri karati chaicho. Momzi wangu chirungu zero chirungu. But zvinoshamisa kuti it's not about English. English is a part of communication. And Shona is also a language which is meant for people to communicate. And my mother kuZimbabwe, munhu asingagone chirungu kana kuconstructa sentence yechirungu, aiwirirana nevana vangu zvokuti ini ndakatoshaya kuti vari kunzwanana papi chaipo vachitopanana mari, vachibhutirana mari, vachitoseka. Inini zvaitondiitira fani ndichitovaona vachiita iyoyo, because my kids used to think my mother was rich, because munhu aitengesa kumusika, akachipoto aitengesa kumusika. So munhu aigara nemacoins akawanda, ende macoins anotora katime kuverenga, saka aita kudurirwa pasi, vobva vabisa manhu manotes, mapaper notes ayaya waisa paside. Saka vana vangu vaiti vakaona vachiverenga, so vaikumbira mari ubva watadza kuwirirana, saka vaipedza ravabvuta mari iyayo obva watisa kumbarekawo
kaya kuti macanadians ndo zvatikaita. And like even kana my friends I don't know kuti I understand. They quickly had friends with Marine because vana vadiki vese Marine they wanted to see kuti vana va Minox vakaita sei. Saka vana vadiki vazhinji vaiuya pamba pedu. I'm quite sure you can see it by my videos that Nito pamba pedu is one of the free houses yekuti unongopindwa nemunhu wese wese. Saka vana vadiki vaiuya vachitamba nevana. Only thing chandakavarambidza kuenda swimming pool because vana vangu havagoni kuswima. They never go to swimming lessons. But otherwise yekuti vaibuda muna second vachienda kuna first kana kuna third vachingotendera nevamwe vapfana vemaraini. I let them do that. Even pavakatorwa vachienda mufakosi handina kutomboenda mufakosi. Vangouya vakatorwa nemotikari vakaenda mufakosi vakanogara at least a week variko. Ndaitoziva kuti vari safe because kwangutori nevana vadiko futi vezera ravo. You understand? Vana vadiki vanounderstandana. Language barrier is nothing. Saka the only thing, especially Marcus, Chano remember is kuenda mufakosi. Anototaura kuti mufakosi. Ano remember everything chaakaita mufakosi. Nekusowachirwa kwakaita matenisi akaita white. Because kunoku akuwachwe matenisi. Vana vangu hawachi matenisi. Matenisi akuita tsvina achatombopfeka achatomboada. Saka nditori na about 30-40 pairs wardrobes dzandakapiwa naMarcus. Mnyama wandinawo yanopfeka size 11 ndopfeka size 13. Saka there's nothing I can do. Ndakutongonopa macousins ake kuZimbabwe. Last time ndakapedzera ndapa dzimwe shamwari dzangu matennis, but I don't think this time I will do that because it's more there's more sentimental value pane zvinhu zvevana vangu kuti ndizvipe mumwe munhu asi related nini. So I'll rather give it to my immediate family, but zvangu inini I can give it to anybody. So this time most definitely it's only my nephews, my brother, you know what I mean, ndo vanowana kana ma uncles angu vanopfekawo size inopfekwa neye, or some people wandisina kana link naye padhuze anogara kure. But vemudhuze no, I'm not giving nobody. I will make sure I'll take at least 20 pairs of those shoes. It's mostly Nike anyways. And this thing, in communication I did, he wants to go to Zimbabwe, he wants to learn Shona, he wants to do this. But age yake manje, the guy is almost 31 years old. Very soon he's going to be 31 years old next month in September. And I hope kana une mwana wako muri ma father and mother veku Zimbabwe kana muchigara mese kana makataura Shona mumba mwana anogona kupika, but you find out later on kuti zvishona zvitori kure naye kana Ndebele zvinenge zvitori kure naye. Unenge uchitotambudza vana, unoscreama ugovatuka nechilanguage chako chekuZimbabwe, vanenge vachingokutarisa ngosekerera anopenga moms anopenga. But I've seen it happen. Shona ana moms vachitaura nevana vavo neShona, mwana achingofamba vachitanga hapana amai chavambotaura. Baba namai vari vekuZimbabwe muno mudiaspora muCanada muno. I've seen it. And those same people pavakauya kunongo vaitonditi kusei vanhu vako vasikatauri Shona. Tati ashama zvinonetsa izvi because
Minox akuvajaidza vanofanira kutaura Shona chi. Those same people are in the same situation as me now. Vakutotadza kuconvinsa kana kudzidzisa vana vavo that same Shona here kana Ndebele or any other language yekuZimbabwe, because Shona neNdebele ndo the main languages kuZimbabwe. And kune Kalanga, kune Chimanyika, kune Chitoko, kune zvinhu zvakawanda zvokuti wakatoenda kudzimwe areas uribvunza ati chiko blazo unonzi akutotaura zviribo akutotaura muri boy here. But hopefully I just hope kuti with my videos kuti kune vana vakazvarurwa kunoku, because YouTube has been good to me and it has been good to a lot of people. Kune vana veku Scotland nevamwe vana veku Ireland vakatombonditumira message last year vatoti hachi Ndara tiri paboarding school saka tiri about 6 maZimbabweans and we are young, we are like 17-18 years old, and when we listen to your videos totombopika mamwe mawords eshona tichibvunza maparents edu kuti izvinorechi. That's why inini ndida kuita mavideos angu neshona, ndinoda kucommunicate nevanhu vedu vekuZimbabwe. Mumwe munhu anoti komadman itaka nenhingi nechirungu asha pane zvimwe zvinhu zvisikatomboita. How can I explain that word braggadocious? Iwo mai manje wakutotsvaga dictionary panyaya yekuti braggadocious handiti, but ndakataura ndozvida kana ndoshaina watonzwisisa zvandataura because ndozvandiri. Saka vana kana une chance, une opportunity yako yekudzidzisa mwana wako your mother language kana kuti language yako yekuZimbabwe, do it, but 99% unenge uchiconfuse mwana. Nyaya yeconfuse vana iyi ndo yatisikadi, because akaenda kuchikoro it's strictly English, kana kuri kuFrance it's strictly French. Saka unenge wakutokanganisa mwana wako. Anogona kukunzwa uchipenga kuti mai manje vashatirwa kana because isana baba haini zvekushatirwa vana handikweko, ndokutaurira kahwana kuti hai handiswi love. Iye anotozviziva makasi kuti mundarongwa zvinhu zvakawanda hatombozvifarira. Takatomboburana panapa achiputa mbanje ari muno, ndakatomutsinga nakati pamba panapa paputwe mbanje, because zvanga zviri illegal that time. Ndaitogona kutodzingwa paapartment panapa nenyaya yembanje idzodzo, kuti ndaenda kubasa yosara achiputa mbanje hazvibudika. But mai manje zvaalegal muCanada, vanoputa mbanje dzavo. Even akauya mai manje akaputa mbanje dzake, no problem. And I've never attempted to speak Shona namakasi, because ndakagara navo for 6 years and there's nothing I can do. In the other one ndakagara naye for 3 years before the marriage ended. So the marriage ended 6 years. Saka vana vangu vanotaura chirungu, vanongotaurawo slang iyoyo yekuJamaica iyoyo inonzi patwa, ine maslang ekuAmerica ekuNew York iyo vanofarira hip hop. And that's the other thing, vana vangu havateereri regeseni, vanoteerera hip hop ndo yavo. So an independence yevana yekuno kumanje wakavaforsa kuita zvavasikade kuita. Akanogona kutaura teacher kuti amai vangu vari kunditaura zvandisinganzwi, kana kuti baba vangu vari kunditaura zvandisinganzwi. Tsamba yakutonyorwa yakutouya kumba
makunzi munhu kuita sei muri kuabuse mwana azvibudi. Saka zvimwe zvinhu ndezvingoavoida ungowasiyawo taura chirudzi chinotaurwa muno mucanada. Kana tiri mutoronto kunotaurwa English. Quebec, that's another province, kunotaurwa French. Havanotaura French, that's their main language. And there's some people that speak French and English. To work in the Canadian government, you have to be bilingual. You have to speak both languages. To be an MP, you have to be bilingual. That's another story for you. Do I shut up so pinned up and made up? Because my politicians in Zimbabwe, they're not as bilingual as my politicians in Bulawayo. In Bulawayo, they are more bilingual than Bangladesh. In Bulawayo, they can speak Shona in Ndebele. But Bangladesh, they can speak Shona, but they don't speak Ndebele. So how can you address the other side? No politics in proper language, it's just politics. You understand? Saka wakatanga ku understand kuti kana uchida ku raise mwana kana ida kuti ataure zvese, you have to give in. Pamwe dai ndakatanga kuenda nevana vangu kumusha vari kuma 2 years, 1 year, 3 years, like hey, on a yearly basis maybe vaigona Shona, but you know, it's the situation that is there. Abagoni Shona now. That's the end game. You get me? All love and respect.